Pamusoro pamusoro yainyaya iri pa1928 izuva 97 of 26 iyi nhau yetalking of divorce and proper sharing yakamangarwa namemory Nyakuta achimangarira Temptation Musonza ndo memory Nyakuta simudza rukoro ruchiteedzera zvandakataura mushure. Ini memory Nyakuta ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ukasi uye kuna Temptation Musonza simudza rukoro ruchiteedzera zvandakataura. Ini Temptation Musonza ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanakisira ukasi memory Nyakuta ndokuproducesodaro muchidingo magara pasi tasakisa kuti mangarire Temptation Musonza. Ndakazomangara Temptation Musonza chekutanga ndoda kuzivisana kuti handisi pamwe chete naTemptation Musonza. Ndakauya kuzomumangarira maererano nemagariro akaita kuti tisvike pakusera. Temptation Musonza akaita 2 years 5 months asingandipinduri mumba. Aiti akauya kumba aiuya achiita noise achiti handiziva kuti uchiri kugarira pano. Ndakakuramba kudhara ndakasvika pakubva pamusha iwono ndakatsvaga patiri kugara pandiri kuroja nevana. Temptation Musonza akatora mumwe mukadzi wechipiri kumashure kwangu akamuisa mustendi mangu mandaigara ini naye. Akatora mukadzi wechitatu akamuisa mustendi kwangu ngati zvakatibira tikatenga ini naye. Saka ndikukumbira kuti tishere zvinhu naTemptation Musonza. Chaiuya achiisa noise yaingerenhau ye chamusatsa kutanga zvechikushungurudza. Temptation Musonza aindishungurudza panyaya yekuti ndaibvunza kuti iwewe sei wakaisa mukadzi wako kwangu ngati wakati zvori mukadzi wako uchamutsvagira pekuti agara nhasi unoyu matoextenda pamukati maakugara ipapo. Chakakosha ini nemukadzi wako namba 3 anotanga kuvakirwa mushandi yano saka aibva atiri kunditonga. Mishonga yakazotanga mushongo kunge Temptation ane mudzimai. Saka matane nguva yakareba zvakanyaka kuyamba. Akanga ane 2 years 5 months asingandipindiri. Makapiwa kukura. Handini. Kazva muti hatichisiri chose. Temptation mosva yakuti vanhu mukadzi uchatipindira mumba wakatora mukadzi ukamugarisa pamwakira pastendi pataigara mwacho ukamuisa pamba paivaipamba pavo penyu kwamakavakamosa ini ukadzima mukadzi akabva pamba zanamuraidari zvinobvika ndikukugara nezviri kutaurwa mambo mudzimai uyu takava tese ndokubva ndazotora mudzimai wechipiri takagara tese takashanda tese takatenga motikari mastenzi nezvigari taishanda iri cooperative nemwe mwana mukoma wanguwo kubva tazoshiyana ndikasarawo nemotikari yangu nechigari mastenzi wandandatengawo akaosara rari zvadaro ndobva ndafambidzana nomumwe mudzimai akunzi wandakazoisa kustendi. Ndafambidzana nemudzimai iye ndobva ndamutora atizva kuti ndini mwana wokuti agare kuchipari inandi kuti mwana wako atenda kuchokwadi chitsvaga kuti mwana wako ane ndokugara ndokupe mari kuti aone bhizinesi raanoita sei raanoita aone zvinhu zveutano zvekuita nezvinhu zvake. Ndobva taita sekudaro ndobva taita tsvagawo sakushamwari yangu aiprojekti kunesa mbeu ndobva takakuita projekti iyoyo atezva kuti anhu ndozvatafunga uyu
atezvara ndingoitwa memory ndiani kwauri? Wakamuroora here? Mune vana vangani? Muri vese pamwe chete here? Achiri mudzimai wako here kana kuti kwete? Ndozvakatakatarisana nazvo mudai. Mudzimai wangu andakaroora pandikukokana naye kuti ndasasamupindire mumba handiwira napo nekuti pakubva kwaakazoita musha akatobva zvinedarire musha tozivanye kuti akabuda mumusha achinda akunotora mukoma wangu ndiye ndikupa ibadza mumba macho ndiyakatenga kutondisemawo ndakuti kayomupa iyorara pasi ndisingazivi kuti chikonzero chakataita izvo zvekuti takanga tine chigayo netachoza ndandamuvakira kuti titiwane mari awana mari akajoina mukando awana mari mukando yashewa yezvibva stage mubvunzo wana kukwanisa kuti ndaire vatarapa takagara takadaro ndakava mushukando wazoshiwa kuti kechipiri akaumamwe gopuro ndiani vakanzi token of divorce apa baba vantu vakanditi havachandida saka ndandikudoti vandipe badza rangu. uzvazvaro ndikuzvinzwa mambo inini kuya kwandaita ndori patakasidzirana mukoma wangu ari aripo zvakatosiwa kupiro kunana mukoma vakati ndakunotorana sisi vangu ndikupe badza rake zvinorume handichada ndatishandei zvanhasi hanzi wakati hauchandida ndinoda kuti undipe gopuro racho. aiwa handina ndinomamba handina kuenda kuramba mukadzi ndiye akatonzera papazvekomukoma wangu. Unomuda here mukadzi? Pari zvino ndakuti remerwe mambo kune mukadzi wangu akandisema Saka uchamuda akaratidza kuti uchibuda ngori unomuda womu kana kuti kwete? Handinomuda mambo. Uchibuda wangu chigara naye? Kana kuti tikwanisa kugadzirwa pane wakamukumbira kuti wakuda mukadzi wechipiri mukadzi wechitatu? aizva ndinokuita mukumbira uyu Pachiva ndiyeni zvizvi zvinoitwa kana wada kuita mukadzi wechipiri newechitatu? akusazivawo mambo. Auzivi? Unongotora? Unongotora wechipiri wotora wechitatu ngatinzwe pari zvino memori uri kugara kupi? Ndiri kugara kuNashi. Kuti? KuShogrod. Imba yani? Ndinotoroja. Wani nguva yakadii uchigareko? 2 years. Sapesa mamurume wako ari kuti uri kugara? Ndiziva. Muri kutaura mese nemurume here kana kuti hapasina communication? Hatitotauri tese. Iwo uri kuti mukadzi wako unomuda imane 2 years usina communication usingazivi kwaanogara? Aiwa, mira, yakunoda kuti wakudzamisa pfungwa. Kati mukadzi ane 2 years usingazivi kwaanogara, usinga-communicate. Aiwa, ndikuziva kuti anogara pasitendi yakatenga magutu panatukuziva nekuti akatenda nevana ndokwaari nevana. Saka iwo soko rako rekuti mukadzi ndiri kumuda riri kureva here? Riri kureva chokwadi here? Kana kuti ndiri kuda kunyengedza dare? Handisiri pakunyengedza dare, asi ndandikutoda kutozokudurana pane zviro matambudziko atakasangana nawo akanga apa kuti tizopedzana chikwanisa kugadzirikawo. Iwo ndowakazomangara kudare? Iwe pawakapiwa Samuel wakambotara naye? Hatina kuzogona tidzivikana kuti yamutenda kucheti nhasi. Samuel wakapiwa rini? Chitatu. Rakanyorwa kunzi amhandara ndiani? Wakamboita effort yekuti umutsvage? Mungomutsvaga, mungotaurirana mega, mungosangana? Handina kuda kuti nditsvage, ndikuda kuti isusu pakumira kwandandakaita vanga vakati vari kuya nasisi wavo vatinozozondipa gupuro. Tikuti ane zveSamon. Samon ndo andikutaura. Samon kana rauya rinokuvhundutsa kuti mudzimai wangu zvaandifungira izvo. Obva wamufonera kana naye adzimai mazotora pfungwa idzi zvaita sei? Ngai tigare pasi titaure. Saka zvokuti mukadzi unomuda izvi bobvisa. Bobvisa. Nokuti dai wanga uchimuda mukadzika, dai Samon parakauya wakamutsvaga. Wakatanga kumutsvaga. Nyange nepo pano pacho dai wanga uchitomunetsa kuti adzimai ndatitaurirane tiwirirane nyaya isegopinda mudare. Zvino iwe wauda kunyengedza dare kuti udze dare kuti mudzimai wangu ndomuda kuti inini ndoita sekubvuma kuti iwe dzokera kumurume
ndati uidzokera kumurume muchibuda panzapo bwanzi ndati nokuda mapepa mambo chete asi handikuti ende mambo paatanga kubvunzwa kunzi adzimai unoona akakama akati ono zvakuda kundiremera ndobazonzi nyazobuda pachena hongu kana kwete ndobazo ndomuda apa pawagare papa zvikuitika zvoti iwe ndakuda kuti chipaka mukadzi wako gupuro umusiye hausikuda mukadzi wako ati ndipe gupuro zvibude pachena kuti tasiyana tobva wauya futi kudarira dzimai yako ndobva kuti ngatigovane midziyo property pane mhinduro dzokuti tinodhivhetwa attention ka tobva tanzi mudzimai wangu ndikumuda saka there is no need yekuti tigovane midziyo yacho iyo iriyo nyaya yamhangarwa kudare yekuti ngatigovane midziyo nekuti mudani makore maviri murume handimuzivi mudare mumhanzi ini mukadzi wangu ndomuda mosiya nyaya asi vanhu vobuda voenda chatongo hapana midziyo yamakashanda mese chinechi patinogara tikapatenga patogara ureva tichi pamba pataigara kupi kwanyakudya kozetemwe stendi kwanyakudya futi kwanyakudya yekutanga sendi kunogarani izvo zvapanari istendi yeruzeve pabvaita stendi pamashops kwanyakudya mashops kwanyakudya stendi yechii dzemashops komeita yeigoromonzi ine mapepa ndingauti ndiratidze yemapepa acho egoromonzi munondiratidza aneo madzibaba nestendi pamukati pamashopu kana panoitwa zvenesari patino kumakevs kuenda kumakevs istendi yechi panoitwa zvenesari nestendi uchitungisa pane ndiani anoshandisa panoitwa zvenesara mukadzi wavo wechitatu stendi uchitungisa ye yemba uchitungisa kupi kuunit o nemotikari 2 chigayo chigayo cherudzi chekugayawo chiri kupi chiri kokukulu kwanyakudya nemombe 5 nemanesari kubranding manesari inoitwa zvemanesari kubranding manesari erudzi zvekusidza mbeu ndizvo wana ndine 4 wakura zvakadii mukuru wachona ne22 years anotera wachona ne19 anotera ne16 anotera ne9 nesari yegrindale its outside jurisdiction yangu handachakukwanisa kuita chitungisa unit chakuti stand iyo haisi mujurisdiction mangu kuti handachandokwanisa kuita inotongwa nechitungisa ningirike nekanzuro yechitungisa handimo mairi ishopu yepanyakudya iyo yakamira sei stand yepanyakudya ishopu yakamira sei yakavakwa igiraundi ichi saka zvitaura zvekuti stendi yemusha panyakudya haina kuvakwa patinogara pakavakwa kozetemwe isina kuvakwa saka mastendi epanyakudya 2 yakavakwa neisina then stendi yeshop panyakudya mashops isina kuvakwa mungate then nesari iri pamungate pamacaves 10 off 2 cars chigayo panyakudya mombe 5 ana adzimai venyu ngatigovane zvipi zvakafanana nemombe
motikari katasa 1 but yatofamba chirori kunzi padzaive 2 atite 1-1 kainge naitita 1-1 wati hamuna mombe mukati mombe dzamutora dziri kupidzi mombe dzakadzitora akadzipa banguru wangu anonzi Shumba Mini achindoti dzichengetwe mupurasima uzwe izvo zvakaitika dzakadzoka mumusha kwakaichirwere kapa banguru wako iwewe banguru wako pakudii murume wasisi wangu vakakuudza kuti dziri kuhere banguru wako handina kumbotokora ndataura naye pati kudzoka murume wako ari kuti mombe hakusisina handizoziva atobata chokwadi kuzi kana akapa banguru vako iwo ane apa hendi ndiani kuna banguru wako uyu kana kuti iwewe ivo ndivakataurirana nabanguru wangu no but iwe unotaura nenasisi wakozve kuti mombe dziri kuhere kana kuti kwete ubata chokwadi ivo banguru wangu nasisi wangu vacho vakatosiyana ya pakaoma wati chii chimwe chamusina motikari ndiye kwakasara 1 ndachatofamba mota mbiri dzautora dziri kupidza dziri kokwa mukati mota rudzi nerudzi dzese dzaa dziri mapendi dzese dziri kufamba unambowa wekuti dziri kueredza zvine zvangu handiswisira temptation tataura zvemastendi 2 ari kwanyanya kudya stendi yeshopi iri kwanyanya kudya makevs apo paunopa mudzimai wako wechitatu motikari mbiri dzikutaurwa nechigayo chiri kwanyanya kwanyanya kudya zvemombe munovherify kuti dziri kuhere kana kwete chiri kumotikari pandambogenda kutaura pamadzimwe nyaya dzakuti wandei zvekuti takanga tichirima tiri mwana wangu nemudzimai akati tenga motikari dziri 2 nezvigayo zviri 2 saka ndibva tazokuwa ndikati aiwo chito zvako ndikusara une rori yangu 1 yechivototuro yake nechigayo chake saka roriyo ndiyakasvika pakumira isasafambi but zvinhu zvataurwa ka saka zvinhu zvataurwa sezvizvika iwe mudzimai ndewako adzimai pane zvinhu zvamataura kuti pane chakati nechakati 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 ngatigova nei zvakati nezvakati ndiri madzimai matatu mudzimai wakati uku chakati uku chakati uku ugoera zvinhu zvako ozokandisiya kuti ndiite ndichazoita zvaunenge usingadiwo kana tichitaura ngatiregei kutsvaramba tichingodai pindura point tichienda pamutaura ipapo mambondipapo zvakafanana nesitendi kutitungisa nesitendi yepamashopu ndakatendera isosita remudzimai wangu chito ndiano kana kuto zvatuwanawo anenge achikutora stendi yekuti yekuchitungisa ndio rata atore nepamashopu kumashopu panyakudya wasazara dzimai mabiwa ivava saka pane izvozvo zvokuti tishanu pane izvozvo hapasina dambudziko asi chakaitika pakuti kuzotewa takaita motikari nechigayo pane mumwe mudzimai asikwa akanga aripo ngatitofamba tiite 1-1 chizota patapfuura nekuti tikaramba tichingoda kubata tichingobvongodza mvura ka hatina zvatikuita vataura stendi riri kuchitungisa neri kwanyanya kudya kumashops pane yawo muri kumba dzese here kana tiri kuita sei achindotataitira kana anotora 1 so 1 kuzika kuti tataitira vanhu otora ipi anongochuza yaanonge achiamba zvake hanzi motora 1 pastendi iri kuchitungisa neri kwanyanya kudya zvanzi mastendi ayari musitamei ngatopindurana yekutaura kuti mukutora ipi ka wanotora yekuchitungisa hapana ndichakaipa iri kuzamako mastendi ekuchitungisa ya munondotanga moverifya moona kuti zviri zvamuri kuita zviri correct here ine mapepa akawo ine lise here stendi alisa ndakatira kondidzi dzemacooperative dzasataita kugara saka ndakatora rechitungisa no munotanganisa dhongi rakafa chitungisa kai mbavhawo ndakatora rechitungisa ndotora kumashopu verify mbate chokwadi saka ndinotora hangu anyanya kudya ndinozvandinokokana nazvo mapepa acho akanyanya kudyaro aiva vandoka nawo handisindinawo takambonetsana kumashuro ndeva ndatora mabhuku ese ndeva ndavaya nawo kumba kwedu akanditeera akasotaura nehanzvadzi dzangu dzitorimo munhu akati ndainga mabhuku angu atakura
hanzvadzi dzangu dzakati mupe mabhuku ake, ndakamupa esi. Ndinoda progress. Mapepa extend kwanya kuti anowanikwa sei? Kana mashaikwa mastand iwayo toda kugoromonza RDC. Tonoona kuti mapepa acho aripo here, kugadzisa mapepa acho. Toona kuti voona kuti mapepa acho ari mustand ari muzita mako. Zvoitwa rini izvi? Quando canso com o outro, até 1 day, 3 minutes. Douglas yegoromonzi nemaziva kuti tiri papi. Handika? Ndaisa Douglas. Mofana nemaziva mari asi zvinhu zvinoitika nenguva diki. Kwanya kuti kwema stand 2 emuruzevu. Tukudi. Pane 1 yatakatenga imwe mambo ndekuti pamba yacho takatenga mukova aigara pakatitengesera stand kune waimusha waambuya. Saka hatina kutenga, takakutengeserwa imba. Saka kuti titishiyane hauzizvi kuti stand hatina kutenga stand yese. Ko imwe yacho iri kunyanya kuti yanogarwa nani? Kuti kumakura Hakuna kuvakwa. Saka iwo uda ipi pamasende kwanya kudyai? Imwe yacho ndiri kutaura ina handizive iwo unoiziva. Pane pavasina kunyatsotityekesera pandisina kunzwa. Pasitendi pavari kutaura kuti paive pamukomo. Takatopatenga. Takatotengeserwa chiminda chachona chese. Mapepa acho atori nevo bangu rakatitengesera. Vakati pane zvinogona kuzonetsa mangwana nevana vangu. Saka mapepa aya ndinogara nawo. Vanogara nawo sei makatengeserwa? Handiziva hangu kuwirirana kwamimi nawo. Todii apa panyaya masende kwanya kudyai? Masende kwanya kudya mambo yavari takatenga imba. Kuti ndiwanichatinousanisa imwe minda yakakati kurei kwatosiyana nepapa. Apa papa hatina kutenga ground, takatenga imba. Imba iyo irikwe kuti vana vakomana vaiko vachakuya vachigara pamba pake. Kutora kwacho kune ground kusina ma-issues. Ground rati ronodora kuti rakakura kuti titiwo vatore ground rese. Ane vana 4 ka? Pane vana 4. Aiwa kana zvichienda kuvana zvazvo nini apa. Aiwa, iwo ndiwe baba. Ndiwe baba, handiti? Vana ndevakwa. Zvakaro mago ipapa baba. Unotoenda akaubva wati apa ndapa mwana nhingi, apa ndapa mwana nhingi, apa ndapa mwana nhingi. Vamwe vana ava 16 and 9 years hapana chaunokwanisa kumupa. Even 19 years haungakwanisi kumupa stand. Ane 22 years ari kuita mari, ari kuitei? But iwe woziva kuti apa ndapa mwana, apa ndapa mwana, apa ndapa mwana, apa ndapa mwana. Amai unoziva kuti mwana wangu nhingi apa, mwana wangu nhingi apa, mwana wangu nhingi apa. Asi amai ndo vari kuchengeta zvinhu zvacho. Vachiziva kuti kana nguva yakwana ndiri kupa vana vangu nzvimbo yavapiwa nababa vavo. Kana uchiti uri kupa uyu ka hausi kupa uyu kuti aende kunotsvaga mumwe murume wauya kuzogara ipapo. Inhaka yamakagova nayo yamakashandira muri mese. First priority vana. Zvokuti munotaurira naye muri vaviri pamasenda acho, toona kuti vana vacho mavaisa papi, iye mudzimai anozosara ainei. Vana vakomana kana vasikana? Vasikana tuna vakomana tuna. Enda kunoona stende kwanya kudya imwe chisina kuvakwa naye mogovana kuti apa pevana. Asi chokuti yosara nethe other stand yamuri kuti nemapepa ana pamunini, iwe wotora imwe yacho nevana. Kana uyazowana pakuchigara mumwe munhu anenge ane right yekuya kuzomhangara kwandiri achikusunga. Ende ndinongochinja futi ndo yanosunga iwewe. Because zvinhu izvi zvakashandirwa nemi, chansiro ndeyekuti ngazvibenefite vana venyu. Kwete kuti tozoona pana vamwe baba vako kuti ndini baba wepano, vana vopedzera ndo dzanherera. Haipo patiwirirana ipapo. Papa handi kusapotei zvachose. Patinobve kumacaves. Ndoenda ndakutaura mambo yakusanganisira mambo madzitezva haisi nandina haisi yangu stand iyoyo. Asi makatenga muine adzimai here kana kuti kwete? Aiwa ndakupinda nawo zvandataura izvi ndozvatakashata tese
nechapupu chimwe mukadzi vanoita kuti pane mukadzi upanye chigaro pane mukadzi wechipiri wakavhutika takashandawo nedzimotikari chigayo chekwanya kudya village icho chiri papi izvo aine chiri pamusha changu pachakanga pamusha papi pangu pamba tendiso saka chiri kudii chigayo ichi chimwe chete here kana zviviri chiwani hachisi kushanda nekuti kushandisa kumunda anoita zvekurima bras achina achashandisa kuti madzimai vaishandisa zvilacho vakabva pamusha vapi manje ika vanhu vaishandisa zvinhu izvozvo saka chivapaka vamudzi vashandisa kana vaida kushandisa zvavo kungoti manje panasi kuti tichitenga kwatakaitochikaiti nemwe mukadzi wechipiri watakashanda naye vari kutenga kwamakaita chigayo nemotikari chaishandiswa neavo takashanda tavatatu ndimwe nemudzimai wechipiri angapo pane zvinoonema madzimai 2 ozi zvorova kuti madzimai ako urikuona kuzogovana zvinga kumatatu pane zvimwe zvatakashanda izvi 2 upi neupi ivava vane nemumwe wacho wechi2 handidasipo watakashanda injini haana kuenda asiri ari pamaketi anozvekumaketi makedzi ari pasai ko nesari riri kugrindel kune wechi2 ndokune wechi2 awati wakashanda naye mudziyo uyu pamwe chete nayo saka uyu ari kunesari uyu ari kunesari ava ndo vasina nesari yava vakanga vari pamusha tofanati ava chiva pakachigayo kana uri mataura amaita tauraiti ndokumira kutaura mambo wangu panyaya yekuti stendi yekwamukati akaitenga nemukadzi wako wechi3 akazosanganisana nate zvavakari kunyewa dai angatotaura zvekuti stendi yekwamukati takaitenga nemukadzi wechipiri takaita manesari nemukadzi wechipiri ndaipa bvunzo chatoda kuedza kutsvaga nzira dzekuti munogovanirana zvinhu izvi zvisingazokupai mahedheki futi kuzi tikatanga kutendera munopinda pane mumwe mukadzi handi yatoremwe hondo futi ipapo toda kuedza kutsvaga kusina mumwe mukadzi kokuti hondo dzacho dzinonoreruka kana kuti ndikutumei kutendera munoita zvibhagera kuti saka nandati uyu ari kunesari uyu ari kunesari imi mopiwa chigayo oshingirira kuchimutsa kuchigayo chacho kuti chishande mune stendi yeshope panya kudya panogona kuenda chigayo choya choenda ipapo oshingirira uyu kuti chigayo chacho chiende panzvimbo chishande because motikari ari kuti ndasara nehwani isiri kufamba mombe ari kuti hadziko kugrindale hanzi kune mukadzi wechipiri ngipite chipi chimwe chandikataura nezvacho chandiri pachigayo achikumbira kuchangu kumambo chigayo achikwanise kuti ndichigayo kuti ndiraramise munhu asi dai anga anditiro zvimwe zvemanesari acho naiwaigona mutsvagira zvimwe zvinhu zvekuita kupi kanepo pamashopusi pacho naipapo anongopagadziridza kuti ndiwane zvekuita panyaya kudya temptation pamukutoakupanza chigayo takatesa chigayo nokuvaka takshop madzimai vasare ndizvitengesa muchigaisa muchienda kumunda wanzwa pane nyaya asi chigayo chinondire hachindipe kuti ndiraramise vana zvawandipa stendi panyaya kudya chindiitira nesari panyaya kudya pacho ndokwanisa kuraramisa vana ndiri kuzvinzwa mambo zvamukutaura kuti pakuraramisa vana munhu ndandagara ndinoenda kumunda ndichichengeta mhuri yangu pananyanya kurema here pakugadzira nesara giraundi racho neshopu makuka giraundi rati idiki bhizinesi racho rikuda kuti riitwe ipapo rinoda mvura panoda zvinhu zvakati wandei ende pachisipiriwa mushonga apa paita pane mashops pachisipiriwa mushonga echinhuwa apa pasi hapaiti handizoziva hangu kwanyanya kudya uri kwakamira sei saka nandoti ipapa zhinjega chingatongoitwa chigayo kana kuti muite commercial something chiri commercial stendi takatotaura stendi iko ndeyeshopu kutongopata kutongova kwairi shopu muwakire ndochinamba takanga tipotokotiwo mari wanhu kwataitawo zvakangomukaoma kutusha yakatova memory nesari inogona kuiswa kupi inoisika here kwanyanya kudya kuruzefu kustendi watachitaura kunokwanya kudya kune nzvimbo yekuisa nesari kwakadii uko kwanyanya kudya uko
Tumise nesari yacho. Ukwamama chiti mambo kuda kuti uzondo mafu kumbesha. Zvinhu zvakafanana nezvo zvakafanana kuitwa bado zvinopano panofamba vanhu padhuze pano pachifona nevanhu vachiona. Pati kwanzwa pane moyo wake kuti dai ndaitawo pangu pandoita nesari. Ndiri kuzvinzwa. Saka pane zvinhu zvaminazvo iwe paunoona pangaite ndepapi apa pekuti paunoona kuti tikaita nesari apa anokwanisa kutengesa achiraramisa mhuri. Kune kutotsvaga mama, kune kutotsvaga pamwe panzvimbo dzatinadzo pamashops stendi yatinayo turi pakati pemashopu kuti unoisa chigirazi muchiitwa zvembeu hapaite kokota tobva uko yatinayo masungwa nemapurisa ekadzi yatinayo uko kwacho kusa anopfuura achitiwo ndanga pakuti zvinhu zvakati muzvino hauna umwe kwasakuwa kune kwakutotsvaga stendi samwe futi. Nyaya yacho yakaoma. Chigaita tinzwewo ndione kuzika nyaya dzako pane donzvo remudzimai wako wapanzwa ndikawanawo pangu pandoita nesari ndonyaya huru. Panya kudya hapaite nyange wamupa hako then wati panya kudya kuruzevha hakuite kwandati mugovera vana muona kuti adzimai vanosara vari papi chasara chekuti owana papi panoitika nesari. Ndichaedzawo kutsvaga kuti mararamiro atakupa mazuva ano zvinhu zvazvichandidiwa chawana semaonera ndaita kumashure ndaitotiwo pakuda ndakurukuru nemumwe mudzimai wetinogona kutengesa chirori ichi totsvaga kuwana patinogona nenzvimbo kuti tingakwanisa kuti tivaitirewo izvozvo pamba kunenge kupfuura zano. Unoera chiko daiwe temptation ungabvisa mutupo hamunzweka vanhu verudzi rwenyu mari yacho kwayaibva ndokwawakasiya uko ndokwaibva mari uko ndobva waisiya ndobva waenda. Muchida mari tipiranai nadzo mai. Unaona zvinhu zvenyu zvakutanga kunyatsosarukana. Ndirini payakatanga kuti kushakuti ungogara tese patakangoitwa mari katenga dzimota wepapo nematsenzi dai zvakabva patandoona zvinoitika muupenyu nosiya munhu ane mhanza munenge mhanza dzinosiyana. Watorana nemudzimai ane mhanza mari yacho iyoyo wobva wamusiya mari yacho ibva yaenda. Mari aigare pane noise ndosaka mubheki usingezwe redhiyo. Inotama mari kuenda cheko kuenda tipe tinzwe temptation funga nyaya yedu taura topedza panapa yegupuro ichiri kuenderera mberi here kana kuti tiri kudiapa hakuzi madzimai anozoteera mashure anotonga kune zvekutamba anotonga vandivawo chii amai muruma muchadai magarisano chataita nacho makwanisa vaikurova here madzibaba vanorova vakadzi futi vanopopota nekufungidzwa vana madzibaba vanogara vachingonamata kusauya kumba unaivuramunorova vadzimai asa panoona vane vatatu mazoda hauye everyday vakunoizanesavahosi muri vahosi vakubvuma kuti muri vahosi basa chairo havasiri vahosi ita zvokuti tipedze shamwana dzekwadoka uko nematime frames ekuti zvinoitwa rei nezvinhu izvi. Nyaya huru yasara panapa ndeyekuti panyaya kudya kuruzevha tapedza, panyaya kudya pashopu tapedza, pamombe pane kwese remark dzoda kuvherifa kuti hakusisina zvechokwadi here kana kuti kwete motikari iwo wati pasara motikari 1 then nechekupedzisira chekuti uya awane pake panoita nesari wogredhe wogara kwake kunesari kwake padhomosha watena wogara kunesari kwake iwe wofambira stendi yako yekutungisa
zvese pamamwe matauro kuti mapepa epashoko panyakuja by 15 that's by mid-August mufanira kunge maziva chokwadi chemapepa epanyakudya iwe waziva kuti zvirimo here by mid-August kuti nyaya yekwanyakudya kuruzevha inenge yagadziriswa yapedzwa nezvayo. Chatongosara ndechekuti nesari yoisirwa papi panoonekwa kuti panotengeseka and panowirirana napo memory. Kopamba pane chigepa chapendi kumusha zvinosvika kuteya vanhu anyakudya munorimwa kamo ndizvozvo. usaona kuti wakanyakudya wasira kuti ukachitotenga nesari yekukoko ndozvakutoaaa tiri timondotaurainayo ndovauyisawo takuchitengesa motikari nokuti zvine zvipfuma chaiyo yakuti tikagona kutengesera totsvaga kuti tivaitimindonotiparini ndopadandi kuti tiri kuedza kufambira zvese pamambiti mapepa anga ari apo stage kwanyakudya kwakupesa kuita pandoti pamhinduro rini kupe nguva yekuti utaure nadzimai vako moti pamhinduro yekuti masunga ichi pazuva ramama kuti roruka tingoita ari mapepa iro 15 August ichi Saturday 15 August moni pamhinduro yekuti masunga zvipi amai munzovatora basi 15 August mafanira mapedza zvestende yekwanyakudya yeshop mapedza zvestende yekuruzevha makurukura nyaya yekuti nesari yoisirwa pano moni pamhinduro yakana paine chinenge chasarira mudzoka dzambiri. Saka yegupuro iyi mati mudzimai wangu ogara hake hapamwe gupuro because zvinoitika kazhinji pano vanhu ivavaka anenge aida kufamba achicheuka cheuka kuda kuita metsi kana uko kwakusvota uko dzoka uko badzoka kwanza ndambokupa gupuro uri mudzimai wangu kuti dai zvinogara imba yagadzirika tafamba tichitoziva kuti imba iripo pane kuti titi vanhu rambanai siri kunzwanana nezvo zvidiki pamwe pari zvino ngatisei nyaya yedu yakamira saizvozvo by 15 August tanga magadzisa nyaya tisati tirege kumbopfuurira mberi mutaura nyaya yegupuro taurai. Ndine chichemo mangu baba vakasi kubhadharirwa vana vavo school fees. Vana vadzidza kupa? Vana vanodzidza pamaneri kuzoti ari pasi kuZambia paEden. Dr. Fosenisi. Ndizvo here nhai temptation? nditete nazvo mambo ngava uine tsamba nonyorwa naidhimasta kuti ndine chikwereti mwana ane chikwereti pachikoro kana vane umboni mashoko iwayo apa mati mune vana 22 19 16 9 anodzidza uku 16 pamukati pai une chikoro chinonzi mukati pane kakoreji karipo ari fomani form 3 19 ane 19 ndiari kuZambia. Zambia kunobhadharwa here? Kunobhadharwa sei? Vanobhadhara semester yega yega vanobhadhara 600 US. Ichibhadharwa sei mari? Inongobhadharwa kwa1 vanobhadhara after 6 months. Inobhadharwa bank transfer cash kana kuti? Bank transfer. Saka arikubhadhara kuti mabank transfer dzekuzambia ndiani? Ndikubvunza ndikadairo mambo ipapo mwana ari kuZambia kusvika aende ndakapedzerwa kubhadhara muna January chakandimisa kuti ndibhadhare ndakaona kuti mwana wayo anenge asiri kutondiziva kuti ndiri baba wake akauya mwana ndiye anofanira kutanga aziva kuti iwe ndiwe baba wake kana kuti kugarisana kwamunoita kuita kuti mwana azive ndandida kuti ndipatawo nekuti ndandakabisa kuna mai vake akauya muna November abva kuchikoro akazi achindona muna January akubvira kuti ndakuda mari ichi kuchikoro batatomba mari basi but ndakazara ndakafunga kwa mwana wakaya muna November vanonyora matest anofanira kuti ndatidzwa ndaita uchikoro ndakaita
Foni yake unayo iliyo? Foni ya Imwana imwana unombotaura naye? Takapedzotaura mujanuary imomo. Takapedzotaura mujanuary imomo tese. Ndati unombotaura naye here kuti muna July. Ndane nguva. Saka usape mhosva kumwana akatanga kuzvipawo iwewo mhosva. Uzivo zvawakakirita gap pakati pako nemwana. Saka iwe uchiita narrow down the gap. Uchimuka kusenokwazisa mwana. Uchitaura naye mwana. Paanouya anosununguka kuuya kuzokutsvaga. Nyaya yatikutaura nezvayo nyaya yeschool fees. Ndakubvunza transfer yemwana ari kuZambia wati waona kuita. Number 1. Tapfuura. Ukamungati inobhadharwa sei mari? Vanogara naye. Alright. Ane 9 years ndiye pamanera. Wambobhadhara mari iri pamanera. Last Friday ndakapedza kubhadhara mari kuna party kuna makumbe vacho 18. What? Ndakatopedza kubhadhara ndina 2 ndapedza kubhadhara fees this month inini. Ndizvo iri naye. Akazobhadhara mwedzi iwo unoyu. Ndinakatenga ndatomutinanda mari kuti ndibhadharire mwana ari kudzima. Vakati ndichaenda kunobhadhara. Asi pese apa havasi vanobhadhara. Itaifanira kuti kuchikoro kwacho kuti mari yakabhadharwa here. Pane vana 2 ava 9 years neuyo ane 19 uyoyo achiri kuchikoro uyoyo abva pamari ida kubhadharwa. Ndati umba ukama nemwana. Urege kupa mwana mhosva yekunongedzera kuti hauna hanyika neni iwe usinawo hanyika naye. Kuti hanyika ituweka. Ende uyu mwana kana wamuratidza rudo iye anodzoserawo. Ndakaromboyeuka ndichinzi mwana wangu anzi magarisa musati manditi wamuka sei sweet. Anzi makuwanza nditi wamuka sei soko. Asuna wanzi soko ndovanzi sweet. Yati yes man. Kwenye chikafu mbukuta seko na hii amai memory. Pari zvino pachikafu mamuchirarama masi. Muchizviraramira mega. Saka baba vakapedzera kupa mari yechikafu kumbarina. Ipapo pane 2 years papa usati wambonipa mari yokutenga chikafu. Ndizviri naye temptation. Chikafu ndaiendesa vanhu vandazotora musikana kuti ndaakugara naye. Ndo aitokuti baba chatuda chakati wepahodhi vapa mari. Musikana akunzi ari form 3. ane 16 years. Batanzi ndiye unogara naye kwa. Isikanda yatogowapa kuti unogomupa sei andonogara naye ndiwe. Aidiwo akanga achitogogara namama wacho ipapo. Saka paazouyawo. Saka ane nguva yakadii kugara nayewo. Ndakona kuti 2 years. Saka varaitika. Saka varaitika kuti pa 2 years dzese dzausi kumbo vacheukirawo mari yechikafu. Saka todii panyaya yechikafu. Tichigadzirisa nemutoo upi? Indi kutonyora pasika. Tine ma 4 big data andatopaye kuti swa 15 unofana kundipa mhinduro yekuti swakati chakati chinofanira kunge chaitwa swakati chakati tinge chaitwa. Kana chisina kuitwa uyoyo achindiudza kuti hapana chaitwa. Uchaitei rini? Kuti basa rangu ndiri mama. Andinenge ndangowanawo nezvandinenge ndawana munhu wechirungu vakandosvitsa. But this is a commitment yatiri kuita kai? Ndizvozvo. Ndichikupa 15 pababa ndinenge ndatraunda ndizosabvunanya vachakuchibage. Iwanza iri kuitwa pamusoro 15 chete kusvika pamusoro 15 here kandoita commitment yenguva. Because it's so much better ka ushingirire umupe nesari yacho woona kuti paya kuburitsa mari here kuti ararame kumba. Then what adzimai izvo ndo zvakukupawo chinokuraramisa. From there wakwanisa kuchireka. But as long as asina achiita zvokubika izvi anenge achitoda kubatsirwa.
Unoida kutaura zvarambira parurimi rega ndirege kuzvitaura. Kawanda panzwa mama. Ndichazama Tiri kuitei? Mari iyi? kana ndikawana $20 yandakuona kuti siku sina pandinowana mari pandozviswa kuti ndikuona mari. Handiri airtime. Ndipromisewo Vakawapa mari yebhando here pamwedzi kuti vadye upfu. aiwa mangu andikanepa pamberi penyu kuti nditi nodandi pandinowana mari zviswa kandikuwana $100 ndaita bhajeti chinatapaisi munhu anorima pakundatimapinza kutswanda mumaketi saka kana ndine pandawanawo ndirechi vatauro ndawanozvinoti semarama tangogara tichiita mazivisi. Alright, ngatimboonei kusvika pakupera kwaAugust kuti unenge waite chii. Toita evaluation. Kana ukanga waita zvisina musoro, ndotema yakakura. By 15 August ndipe mhinduro yekuti taitei pane zvandareva izvo. Toona kuti tiri kufamba here rwendo rwokugadzirisa matambudziko acho kuti iwe uwane zvinokuraramisa nevana. Stand panyabudya pamashops dai zvaigoneka maita kuti ivakwe. Kuzi dzimwe nguva stand anenge ari kanzura yaka. Mati hamuna kana list ramunaro. Ngori neoffer. Avati unobhadhara mutire. Tozoti mari chete kuti yapatomari kwakunotoisa mapurani nekuindira zvakanaka ngationa nemusi wa15 tione progress yamune maita. Musi wa15 wacho ndoda result kubva kwamuri iwe penyaya yemombe kuti dziriko here mombe kuparazuka ndakuna. Motikari iyi ndo yaabvuma kuti kune motikari 1 yarotwa nemudzimai wake ichazotibatsira pakuita setup nyaya yenesari. Saka nyaya yemombe iwo ndounocheka kuti dziriko here. Svika pari nhasi ndaperera pano.